Elizabeth Munyuke Musani se china oye. Linda Washaya mangwana naka china oye china oye. Hazel Gondo mangwana naka china oye china oye. My Oliver, my sister Mamukase china oye china oye. Teteneres is in the house. Kwakadi kwa muri. Sharo mukandawire. Antivari pano, makadiko. Tete zichaivo Mamukasei, tete eneresi vari pano. Glenda Moyotongwe, mangwana naka. Tinorumbidza Mwari vekumusoro kudenga makadiko kwa muri. Agnes Tariro Makoni, mangwana naka. Rumbidzai mutirwara, tete eneresi vari pano. Unongopinda uchiti china oye, tobva taziva kuti unesu. Lucy Katswara, tinokugamuchira tinokukwazisa muzita raJesu naye. Mwari vakuitire zvakanaka, Mwari vakukomborere. Priscilla Mukandapi Mutanaungwa, good morning. Tete eneresi vanofara zvikuru. Nyasha dzaMwari vekumusoro kudenga dzinesu. Gladys Maposa, tinokugamuchira tinokukwazisa muzita raJesu. Tapiwa naSheshepadi, mangwana naka. Tete eneresi vari pano. Unongopinda zvakoti china oye makadiko tete eneresi tobva taziva kuti unesu mukati mezuva ranhasi naye. Mwari vachitiitira zvakanaka, Mwari vachitiropafadza. Evangelist Mamukaseiko, nyasha dzaMwari vekumusoro kudenga dzive nemi. Mwari vakuitirei zvakanaka, Mwari vakuropafadzei, Mwari vakukomborerei muzita raJesu Kristu. Tinotenda Mwari vekumusoro kudenga, tinotenda Mwari vanogona, tinotenda Mwari venyasha zhinji. Ndivo Mwari vanotikomborera, ndivo Mwari vanotisimudzira naye. Tinorumbidza Mwari wemasimba wose. Christine Mangere Rupundo, ndinokugamuchira ndinokukwazisa. China oye munofara here. Ehe, gamuchira nai, kwazisa nai. Mobva mangoti china oye, tobva taziva kuti tiri tese. Shailet Tavasure, ndinokugamuchira ndinokukwazisa muzita raJesu. Mama Egi Makwati, Mamukaseiko mama, kwakadiko kwamuri. Aiwa isu kunotiri munyasha isu, hatina kana problem, zvakaringana. Tichingoimba zvedu kuti zvaringana kurangarirwa naJesu. Handizivei kuti imi muri kuimba kuti kudiko mangwanani ano. Hoyo mushandiri washe. Mwari ndimwari vakanaka. Fara mukati mezuva ranhasi nokuti waonirwa nyasha. Fara mukati mezuva ranhasi nokuti nyasha dzaMwari kuti urione. Netsai Malike, ndinokugamuchira ndinokukwazisa muzita raJesu. Kwakadiko kwauri, Mwari ngavakuitire zvakanaka, Mwari ngavakukomborere naye. Munongotitaurirawo kuti muri kupi. Dokas Chibanda, ndinokugamuchira ndinokukwazisa. Uri kupi konai Dokas Chibanda? Ndinotenda Mwari vekumusoro kudenga. Rudo Katomari, uri kupi konai Rudo? Mwari ngavakuitire zvakanaka, Mwari ngavakukomborere. Wadzanai Chirodza, ndinokugamuchira ndinokukwazisa. China oye natete eneresi muzita raJesu. Uri kupi konai Wadzi? Mwari ngavakuitire zvakanaka, Mwari ngavakukomborere. Zichariti Ndanga, how are you my daughter? Kwakadiko UK mukati mezuva ranhasi. I can see that smile on your face. Mwari ngavakuitire zvakanaka, Mwari ngavakuropafadze, Mwari ngavakukomborerei. Sekuru Bob, I salute you in the name of Jesus. Kwakadiko kwamuri, kwakadiko America. Mwari ngavakuitire zvakanaka, Mwari ngavakukomborerei. Nyasha dzirambe dzichiwanzwa mukati meupenyu wenyu. Caroline Mugwagwa, ndinokugamuchira ndinokukwazisa muzita raJesu. Uri kupi konai Karo? Mwari ngavakuitire zvakanaka, Mwari ngavakukomborere. China oye natete eneresi. Toziva kuti tiri tese. Mama Susan Chateiwa, ndinokugamuchirai mama, ndinokukwazisai muzita raJesu. Mwari ngavakuitirei zvakanaka, Mwari ngavakuropafadzei, Mwari ngavakukomborerei. Mama Diana Satumba, ndinokugamuchirai mama, ndinokukwazisai muzita raJesu. Mwari ngavawedzere nyasha, Mwari ngavakuitirei zvakanaka, Mwari ngavakuropafadzei nai, Mwari ngavakukomborerei. Hanzi naRudo Katomari, ndiri paguta reHarare. Pakadiko paguta yahaye, guta Harare, ndinotenda kuti muri munyasha, Mwari vachikuitirai zvakanaka. Netsai Maliki, uri kupi? Sharo Mukandawire, uri kupi? Mwari vachitiitira zvakanaka. Hanzina unondiva ndiri paAtlanta paUS. Mwari ngavakukomborerei paAtlanta apo paUS nai. Mama Diana Satumba, kwakadiko kwamuri? Mwari ngavakuitirei zvakanaka, Mwari ngavakukomborerei. Tsungirirai Maramba, ndinokugamuchira ndinokukwazisa muzita raJesu. Uri kupi nai Tsungi? Mwari vakuitirei zvakanaka, Mwari vakukomborere. We thank God for 40 worshippers in the house. Kwandiri yato full house, kana titori kuchina yato full house iyoyi muzita raJesu. Mwari vachitiitira zvakanaka. Esther Munjengwa,
ndinokugamuchira, ndinokukwasa muzita raJesu. Mwari ngavakuitire zvakanaka, Mwari ngavakukomborere naye. Tinoda kupinda pasoko, tinoda kupinda pasoko musi wechina, toda kupinda pakudzidzisana musi wechina, toda kupinda pakutaura musi wechina. Mwari vachitiitira zvakanaka, Mwari vachitikomborera naye. Jehovha Mwari vekumusoro kudenga ngavatiitire zvakanaka. Jehovha Mwari vekumusoro kudenga ngavawedzere nyasha mukati meupenyu hwedu. Mwari vekumusoro kudenga ndimwari vanoshamisa. Dai vasirivo Jehovha ava, dai tisipo pano naye. Tinoda kutenda Mwari zvikuru, tinoda kurumbidza Mwari nokuti ndimwari vakanaka, uye Mwari vane chinangwa kuburikidza noupenyu hwedu mukati mezuva ranhasi naye. Tinoda kuvarumbidza, tinoda kuvatenda. Vanotigonera ndimwari venyasha, vanotigonera ndimwari venyasha muzita raJesu Kristu. Nhasi nditenderei kuti ndiri kuda kutaura nemadzimai kunyanya, ndiri kuda kusenta nyaya yangu pamadzimai. Mwari vatiitire zvakanaka naye. Olivia Mpukuta, tinokugamuchira, tinokukwasa muzita raJesu. Ndiri kuda kunyanya kusenta nyaya yangu pamadzimai. Kana ndichiti ndiri kuda kusenta pamadzimai, ndiri kuda kunyanyotaura ndichiti, when you want to get married or when you are in marriage, you need to be so prayerful. That is the first point yandiri kuda kutaura. You need to be so prayerful. Munenge muchibata mapoints aya as we are going, muchanyora pasi, muchadeclare mukati muupenyu wenyu. You need to be a prayerful woman. You cannot afford to joke with prayer. When you are a person who wants to get married, or when you are a person who is married to somebody, you need to be so prayerful, and you cannot joke with prayer. Cecilia Gova Peti mudiwa chehore. You cannot joke with prayer. This is the point that I want to emphasize a little bit. Why is prayer so important, Van P.C. Tichman? Why is prayer so important, Eunice Mawoneke? Why is prayer so important, Tete Chaivo? Prayer is so important because you are going to get married to a person who is born somewhere. You are going to get married to another person, or let me call that person a kingdom. You are going to be married, or you are going to be joined together to another kingdom. So you need to be so prayerful so that that kingdom, when it joins with your kingdom, you form a formidable kingdom. Somebody, I think you are understanding me this morning. You are joined, or it's forces that are joining from two different worlds, but when they come together, they should form one great force that fights together, that lives together, that is in harmony, in the name of Jesus. Nyasa Katsande, I want to believe that you are agreeing with me that a woman, when she thinks that I want to get married, she needs to be so prayerful. And you cannot joke with prayer. Some women can go away with it, but it's not every woman that can afford that. I know. Kuti kune madzimai, ari muma marriages anospaka, ari muma marriages anonaka, ari muma marriages anenge shuga mutape, iwo vasinganamate. I know. But inini ndichitarisa ndakaona kuti 3/4 yemadzimai, you cannot get away with having a good sweet married life when you are not so prayerful. You cannot get away with it. You really need to be so prayerful. Nyaya inotanga ndeyekuti kakawanda bhaibheri kana kuti tichidzidza zvinonzi madzimai, imimi hamugoni kutsvetsva munhu wechirume, hamugoni kuenda imimi kunonyenga munhu wechirume, imi ndimi munonyengwa. Meaning to say, iwewe unofana kuramba uri panzvimbo. What if favor locate me? Because you cannot locate favor, but if favor has to locate you. Ndofuka ndiri kutaura zvinonzwisisika kuti iwe semudzimai, kunyangwe ukada murume, kunyangwe ukati mukoma vanonamata, kunyangwe ukati murume uyo ndamuda, hapana chaunokwanisa kuita kuti iye agone kukuda. Chako iwe kunamata kuti iye agone kukuona, kuti iye agone kuziva kuti aiwa paita musikana apo, so that iye azouya kwauri. You only need favor to locate you. Even if you locate favor, there is nothing that you can do, because the culture haititenderi. Culture haikutenderi Glena Makasa. Culture haitenderi kuti munhu wechidzimai kana akada murume awane chaanoita pamusoro pazvo. Culture inoti gara, culture inoti iwewe ndiwe unofana kutsvagwa. Culture haitenderi munhu wechidzimai kuti uende unotsvaka munhu wechirume. Culture haitenderi kudaro. Saka zvarevei manje, how do you tsvaga? Unomutsvaga sei mbabvu yacho? Unomutsvaga sei the prince in shining armor? You have to kiss all the frogs. How do you kiss the frogs? You kiss them by prayer. Munamato chete
ndo unokugonesa iwewe kuti ugone kusangana nemurume wemoyo wako. Munamato chete ndo unokugonesa iwewe kuti ugone kusangana with the man of your dreams. Munamato chete ndo unokugonesa iwewe Constance Chikore moyo kuti ugone kusangana ne the prince in shining armor. Kunamata chete ndo kunokugonesa iwewe kuti ugone kusanganiswa nemurume wemoyo wako. Kunamata chete ndo kunokugonesa iwe Ruth kuti ugone kusanganiswa na Boaz. Kunamata chete ndo kunokugonesa imai kuti mugone kusangana nemurume achaita worship the ground that you walk on. Kunamata chete ndo kunokugonesa Hazel Kondo kuti ugone kudiwa sokunyatso kunzwa kuti wadiwa. Kunamata chete ndo kunokugonesa Sotwa Maposa kuti ugone kusanganiswa nemurume wokuti anokusumudza chenda kunokugezesa. Kunamata chete ndo kunokugonesa Nonoza Dzingai kuti dedi vari mukati memba yako vakude uve the best, uve the only person in this life, uve iwewe the apple of his eye. Munamato chete ndo unokugonesa. Pasina munamato mai ndaona misodzi mukati meupenyu hwenyu. Pasina munamato mai ndaona muchitaura muchiti varume imbwa dzevanhu. Pasina munamato mai ndaona muchichema. Pasina munamato ndaona muchiudza vana kuti zviri nani ugara usina kuroorwa. Pasina munamato ndaona zvinhu zvisingafambi zvakanaka mukati medzimba. Munamato chete. Mumwe munhu nyora pasi uchiti munamato ndiyo pfuma kuna baba. Munamato ndiyo pfuma kuna baba. Nyora pasi uchiti munamato ndiyo yoga pfuma kuna baba. Mwari ngavatibatsire. Ndiri kuenda kunyaya yangu. Nyaya yangu ichada kutaura pamusoro peanokuroora. Nasi ndo pandichada kubata. Nyaya yangu ichada kubata pamusoro peanokuroora kana akakuroora. Ndati nasi ndichada kunyanya kusenta pamadzimai. Nyaya yangu ichada kubata pamusoro peanokuroora kana usati waroorwa, kana akakuroora kana waroorwa. Mwari ngatibatsire. Iti anokuroora kana akakuroora ndo kuri kuenda nyaya yangu. Na uteerera unzwe. It all depends on who your husband is. It all depends on who your husband is. Now pane two types of husbands. Ndo chete chete. Pane two types of husbands andichada kutaura nezvadzo mukati mezuva ranhasi. Now pandichapedza unoda iwe kutarisa boyfriend yako, unoda kutarisa husband yako, unoda kutarisa wauri kudanana naye, unoda kutarisa wakarara naye mukati memba, unoda kutarisa waunaye kuti zvino pa two types of husbands. Wandinaye pano ndeupi? What type of husband do I have? Ndinayewo ndakapiwa upi ko inini? Ko nai Mwari uyu wandinaye uyu vakamira sei ko nai baba? Ndati nhasi ndiri kuda kukupa scale yekumezha waunaye. Ndiri kuda kukupa the two types of husbands kana the two types of lovers vaunogona kupiwa mukati meupenyu kuti ugone kudanana navo. Ndiri kuda kukupa those two types kuti ugone kunzwisisa, kuti ugone kunzwisisa kuti Mwari ndibatsire. What type of a husband do you need? Unoda wanokuda akaita sei? What type of husband do you need? The type of husband iri mukati meupenyu hwako will determine your happiness. The type of person waukudanana naye will determine your happiness. That there are two types of husbands, and today I'm gonna teach about these two types of husbands. Muzita ra Jesu. Teerera unzwe husband yekutanga nyora kuti Elkana. Nyora kuti Elkana in capital letters. Nyora kuti Elkana in capital letters. Husband type yekutanga ino the Elkana type of a husband. Nyora kuti Elkana. Elkana tese tinoziva nezva Elkana. Handisi kuzodzokera mubhaibheri nokuti Elkana ari mubhaibheri. Handina kungotora zita iri, ndaritora mubhaibheri soko raMwari. Vanoziva sana evangelist batsirai vamwe kuti Elkana ndiani, Elkana aizikanwa nezvei, Elkana akanga ari murume wani. Vabatsire iwo mukati mezuva ranhasi. Tiri kuda kutaura pamusoro pe the first type of husband anonzi the Elkana type of a husband. Elkana type of a husband. Kana tichiti Elkana tiri kurevei, zvinorevei kutaura pamusoro pemurume anonzi Elkana. Murume anonzi Elkana anga akaita sei? Murume anonzi Elkana aive nedambudziko rei? Murume anonzi Elkana anga akaita sei? Ndikuda kuti uzotarisa mukati meupenyu hwako unyatso kuona waunaye kuti ndi Elkana here. Ndati ndiri kuda kubata pamurume anonzi Elkana. Ndatenda kune vese vari kunyora kuti Elkana nekuti Elkana ndiye watakuda kutaura nezvake. Ndatenda evangelist hanzi Elkana akanga ari murume wa Hana. Elkana akanga ari murume wa Hana, but musati Hana chete, taurai nemumwe. Elkana akanga asina mudzimai mumwe chete man. Elkana akanga ine madzimai maviri, zvichireva kuti Elkana aive neruchira. Ndo chinhu chekutanga. Ukaona waroorwa neElkana, waroorwa nemurume anokuisa pacompetition, anoti pese Pauro ananga achiti amai zvinhu zvenyu hazvina kumira mushe, magadziko haana kumira mushe, mazamu haana kumira mushe, dai akafanana neHamingi. Elkana anokuisa pacompetition nekuti madzimai ake maviri Hana naPenina vakanga vari pacompetition. Elkana murume asingagutsika
haugutsikani nemukadzi mumwe chete. Elukana murume anoita kuti ufile insecure. Elukana murume anoita kuti unyatsonzwa kuti no, handina kukwana semudzimai. Elukana murume anoita kuti iwewe ufile kuti akomana handidiwe pano. Mwari ngatibatsire mukati mezuva ranhasi. Elukana type of a husband ndo yandiri kutaura nezvayo mangwanani ano. Ndati Elukana type of a husband. Evangelist vatipa vakati Elukana. Ameno mama Susan Chateiwa vari kuti Elukana yanga iri mhombwe. Ina handisati ndadaro, handisati ndasvika ikoko mama Susan Chateiwa. Hanzi Elukana yanga iri mhombwe. Handizive kuti murume akaita madzimai maviri ndo kupomba here. But pano ini handisati ndasvika ikoko. Ini ndangoti Elukana was a cheater. How can you have 2 wives? Elukana was a cheater. Nokuti ukatona wane 2 wives zviri kureva kuti pana akanyengwa mumwe aripo. Elukana was a cheater. Ndati inini Elukana was a cheater. Mwari ngatibatsire nokuti wakanyenga umwe iwe uine mumwe, wakatadza kugutsikana neumwe iwe uine mumwe, wakatadza kuita dzingidzi gonyera pamwe. Elukana agoni kuita dzingidzi gonyera pamwe. Elukana agutsikani nezviri pamberi pake. Elukana agutsikani. Elukana, Mwari ngatibatsire. Ramba Elukana mukati meupenyu hwako. Ramba Elukana mukati meupenyu hwako Pamela Kapunzo. Elukana ngarambwe nasi nezita raJesu. Iti Mwari ndibatsirei. Handidi Elukana, handidi murume ane ruchiva mukati meupenyu hwangu. Kana achiva iwewe ruchiva ngarupere pauri. Kana achiva iwewe ruchiva ngaruperere pauri. When he wants to cheat, let him cheat with you. Ndakataura ndikati there's nothing that is so well as cheating with the one that you love. Kuti unoti iwewe ukafunga kuti nai ndakuda mukadzi unodzokera kumukadzi wako. Ukafunga ndakuda kuflita unoflita nemukadzi wako. Ukafunga nduda taura malavingtons unoita nemukadzi wako. Ukafunga nduda taura masweet nothing unoita nemukadzi wako. Ita zvose nemukadzi wako. Why is it Elukana hausi kugutsikana nemukadzi mumwe chete? Elukana watadzanei kugutsikana nemukadzi mumwe chete? Usabvume kuiswa pabarika. Ndatidzwa Hana nditeerere. Ramba kuiswa pabarika Hana. Usabvume Hana kuiswa pabarika nekuti you will feel insecure. Ramba kuiswa pabarika Hana. Waramba ramba. Ukangona Elukana akutaura nezvaPenina chimutaurira kuti neni zvatopera. Ukangona Elukana otaura nezvaPenina muudze kuti matadza kundikoshesa baba. Chiendai henyu kuna Penina. Handigoni kugarira zvakadai nekuti handisini type inogarira vana. Handisini type yakadaro. Inini ndiri type inozvikoshesa. Why? Because I'm fearfully and wonderfully made. I'm fearfully and wonderfully made. In the name of Jesus. Kana uine boyfriend in us, rebuke the spirit of Elukana. Rebuke the spirit of Elukana. Kana uine husband in us mukati member, rebuke the spirit of Elukana. Ramba mweya we Elukana mukati meupenyu wako. Ramba mweya we Elukana mu boyfriend yako. Ramba mweya we Elukana mu murume wako. Ngaurambwe nasi nezita raJesu. Ngaurambwe nasi nezita raJesu. Ramba mweya wana Elukana pavarume vevana vako. Vakwasha venyu mai, vakwasha venyu mbuya. Ngavabve pamweya we Elukana wekuti vanoda vana venyu pati vanoda futi vana vekwanandingi. Vanoda vana venyu pati vanoenda kunoroora futi mamwe madzimai. Ngazvirambwe nezita raJesu. Tati pasi na Elukana. Tati pasi na Elukana. Elukana ngafe nezita raJesu. The spirit of Elukana must die. The spirit of Elukana must go in the name of Jesus. We don't want to allow the spirit of Elukana. If you marry Elder Elukana, you cannot afford to live a prayerless life. Write that down in the name of Jesus. If you marry an Elukana, you cannot afford to live a prayerless life. If you marry an Elukana, you cannot afford to live a prayerless life. If you marry an Elukana, if you marry an Elukana, you cannot afford to live a prayerless life. It was the type of husband wakanga inai. Hana chakaita kuti azona mate kusvika asagoni kutaura. Yakanga isiri nyaya kuti deep down aida mwana aewa. Yakanga iri nyaya the type of husband yakanga rohwa nayo. Ndo yakamuita kuti azova munhu anogara ari pamabvi. Ndo yakamuita kuti azova munhu anogara achichema kuna Mwari. It is the type of husband yakanga inayo. If you marry an Elukana, you cannot afford to live a prayerless life. Elukanas are very religious people. Elukanas are very religious people, but they are not spiritual. Elukanas, they are very religious people, but are not spiritual. Tinevan very religious. Tinevan very religious, but very spiritual. Manje inimi problem yenyu. Mukangoana munari mu church. Mukangoana munaimba praise and worship. Mukangoana munagona kupfura Bible. John 3
verse 16, for God so loved the world that he gave it his only begotten Son, that whosoever believeth in him, and you should not perish, and have everlasting life. Say hallelujah, somebody. Oh my goodness, uyo murume moyo wangu ndamona. Oh my goodness, naona murume moyo wangu pano akangogona kungoimbirira mbichana. Ndokunaka mwari makanaka, ndokunaka amova matima yuhe paita murume moyo wangu pano kuzota akaita tall, akaita dark, akaita black. Mai wezenyu, mai munonzwa magoosebumps, amutonzwi kugona kugadzikika. Mai wenda muwana murume moyo. No, they are Elkanahs. They are not spiritual, but they are very religious. Why in that they are not spiritual but religious? Let me break it down for you. Let me break down this statement for you. Elkanahs are very religious people, but they are not spiritual. Chenjera kurorwa nemunhu ari religious but asiri spiritual. Chenjera kurorwa nemunhu anochengetedza chitendero but iye asina mweya mutsvene. Ndoya ndaramba imangwanani ano, ndoya ndaramba Michelle mwanangu, ndoya ndaramba Sekai Gomera, ndoya ndaramba Mama Jessica Moyo. Kune vanhu vari religious, kune vanhu vanochengetedza chitendero but ivo vasina mweya mutsvene. Kune vanhu Stay Monashi vanochengetedza chitendero but ivo vasina mweya mutsvene. Elkanahs, they are so religious but they are not spiritual. What do I mean? Let me break it down for you. Elkanahs, they love to do the religious activities that come with the fanfare, that come with the pomposity, that come with the being known, that come, it's so famous. They love the religious activity. They are quick to do their offerings or take the communion, even though they may not know the spiritual implication. They rush to church each and every day. And you know, church. They rush to church. They rush to give. In the church, they are so religious. They are so churchish. They are so churchish. But iwo vasingana mati. Nyaya yavo ndeye kuda kuonekwa. Nyaya yavo ndeye kutsvaka mbiri. Havaendi kuchechi kunonyengetera. Havaendi kuchechi kunonamata. Vanoenda kunozadzisa program. Vanoenda kuti mandiona here. Ukavaona vachironga muchato. Utafunga kuti vari kuronga muchato una Mwari mukati. Vari kuronga muchato unoitisa mbiri muguta. Vari kuronga muchato unotaurwa nevanhu. But after the wedding vanotanga kurova mukadzi. They are so religious but they are not spiritual. They are so religious but they are not spiritual. They fulfill the activities at church but they don't feel the spirit deep inside. They fulfill the religious activities at the church but they are not spiritual inside. These are the type of Elkanahs varukufana kuti no mukati mesivara nasi. These are the Elkanahs varukufana kuramba mukati mesivara nasi. Terera unzwe. Hanzi ukaverenga Bible soko raMwari pamusoro paElkanah. Zinonzi every year they would go to Shiloh without missing. Vakanga vasina zuva, vakanga vasina gore ravaijambira kuenda kuShiloh. Vaienda kuShiloh gore negore. Elkanah would make sure family yose handei kuShiloh. But baba kana manga muchifamba mumweya mutsvene, ko makazochivirei penina? Kana maifamba mumweya mutsvene, ko wai makazotora mumwe mukadzi wechipiri? Nokuti Elkanah spirit yaive pamusoro paElkanah. Elkanah akanga asingajambiri kuenda kuShiloh, kuratidza kuti tine type dzisingarovhi Sunday kuchechi, dzisingarovhi Wednesday kuchechi, dzisingarovhi kuprogram ipi neipi yechechi, but aende kuchechi kunonamata. Haarove but aende kunonamata. Haarove but aende kunorumbidza Mwari. Haarove but aende kunoita zvinosimudzira zita raMwari. Anoinoita zvinosimudzira zita rake. Ndati mupabate mushe. Haana basa nekusimudzira zita raMwari. Ane basa nekusimudzira zita rake. Elkanah haana basa nekuti nyasha dziwanzwe mukati memhuri. Ane basa nekuti iye abudirire. Mwari ngatibatsire mukati mesivara nasi. Every Sunday they will go to church but they are not praying. They go to church every Sunday but they are not even praying. They go to church every Sunday but hapana cheumwari chavanoita. Chenjera type yakadaro. Chenjera type ya Elkanah. Ramba type ya Elkanah muzita raJesu.
And so an Elkanah would not pray for himself, let alone pray for you or for your needs. Hakuna Elkanah anokuna matira. Unorwara uri mukati memba vanomhanya newe kuhospital, he cannot pray for you. Hapana chavanona matira pamusoro peupenyu hwako. Hapana chavanokukumbirirawo kuna Mwari. Havana nguva yekugomera on behalf of you. Havana nguva yekuchemera mama Jessica Moyo. Havana nguva yekuchemera Hilda Tavargwisa. Havana nguva yekuchemera Alice Rupere. Elkanah anebasa na Elkanah. Elkanah anebasa na Elkanah. But anabasa nekukurwira. Elkanah cannot pray for you. Yes, angagona kukupa nyama yakawanda. Yes, angagona kuda kukuratidza rudo nekukupa zvinhu. Ana Elkanah vanogona kukutengera mota ukafunga kuti wadiwa. Ana Elkanah vanogona kukutengera imba, but vari kutengerawo Penina imba, vari kutengerawo Penina mota. Saka hapana kudiwa mhai, muri kunonzi kuenzaniswa. Ana Elkanah vanoshandisa material things, havagoni kushandisa spiritual things. Ana Elkanah vanofunga kuti kungokuspoila ndokugona, vasingazivi kuti unoda kudiwa. You need love. Haugoni kudanana nemota, haugoni kudanana nemba, asi unoda kudiwa, unoda murume wako mukati memba. Ana Elkanah vanogona kusauya kumba, but vagokutengera sausage voti idya uri ikoko, but ina handisi kuuya nhasi nokuti ndaenda kwaPenina. Mwari ngavatibatsire mukati mezuva ranhasi. Unorara naPenina here, unorara nesausage here, unorara nechicken here, unoda murume wekurara naye mukati memba. But Elkanah ana basa nazvo, as long hakupa nyama, as long hakupa mablankets, as long hakupa zimbedha rakanaka, anogona kukupa zvese zviri material, but cannot give you the spiritual that you want. Elkanah can give you anything else, but cannot be physically loving to you. Elkanah haagoni kukupa passion. Elkanah haagoni kukupa ecstasy. Elkanah anogona kukuspoila, but haagoni kukupa chaunoda chawakabvira kumba kwenyu. Haagoni kukupa chaunoda chawakabvira kumba kwenyu. Elkanah anogona kukupa zvimwe zvese. Zimba zihombe anokupa, zidouble beds anokupa zvimwe zvese ugoti ndadiwa. Varume ndadiwa murume ari kumba kwangu. Kana mari anondipa pandangofungira, nyangwe ndikamufonera ndikangoti ndiri kuda mari anondipa. Konai mai, makavinga mari here kubva kumba kwenyu. Makauya kuzorara pazimbedha here kubva kumba kwenyu. Makawira sausage here kubva kumba kwenyu. Handiti makauya kuzoda murume. Ko murume wacho aripi? Hapana. Aperera kwaPenina. Mwari ngatibatsire mukati mezuva ranhasi. And Elkanah cannot pray for himself. Ndochi nchekutanga tera. And Elkanah cannot pray for himself. You need a man who can pray for himself. You need a man who wakes up at midnight to pray for himself. You need a man who can pray. Now, if you find a man who cannot pray for himself, can he even pray for you? If you find a man who cannot even go down on his knees to pray for himself, can he pray for you? When things, or when the West comes to the West, amai mabatwa ne cancer, anokumirira here murume. Amai manzindi mimune HIV, iye hari negative, anomira nemi here murume akadaro. Amai manzi mimi, mapa nowa kwe upenyu wese, amuchagoni kumuka, anokugezesa here murume akadaro. Amai manzi zunu zakuomera imi, murume ye anogona here kumira nemi, kana iye asingagoni kuzvinamatira. If he can't pray for himself, can he really pray for you? Can he really pray for his family? If he cannot pray for himself, you need a man who is so you need to be prayerful. But tsvagawo murume ari prayerful. Tsvaga murume anokufurira kuti ngatitsanye mai. Tsvaga murume anokufurira kuti ngatikwire gomo. Tsvaga murume anokudza kuti musikana wangu chimbomira, I am in prayers for you. Mira zvako kubasa kwako wati zviri kunetsa. Ndiri kuenda kunonamata. Kana ndadzoka kunonamata, you tell me another story. Haudzingwe basa nezita raJesu. Kwete anokudza kuti haiwe zvakaoma kana. That's ndakakudza kuti enda kuchikoro. You are not qualified. Anogara achingokudzikisira pasi. You need a man who inspires you. You need a man who encourages you in spiritual matters. You need a man who encourages you in spiritual matters. You need a man who inspires, who encourages, anokusimudzira muzvinhu zvekwemweya. Mwari ngatibatsire mukati mezuva ranhasi. Mwari ngatibatsire mukati mezuva ranhasi. If they cannot pray for themselves, can they even pray for you? Can they even pray for your needs? Physical, spiritual, emotional, or else psychological. If you finally realize that you need to take your destiny into your own hands and rise up and pray, you need to finally realize that I need to take my destiny in my own hands and rise up and pray. Because if you don't pray, you are going to be shortchanged and get an Elkanah. If you don't pray, you are going to be shortchanged and get an Elkanah. Pane vanhu vakapinda murudo murume achinamata.
ndikuda kundanzina Mwari nditaure ndichidai. Pane vanhu vakapinda murudo, murume achinamata, maitoenda kuchechi mese, but maroora na 5 years down the line haachadi zvekuenda kuchechi, haachadi zvekunamata, atanga kubata mukombe, akutochera, akutonwa, akutotanga kukuabusai, akutokurova imhai, haachatomboteereri iwo mai iko kuhura, hamuchatombozivi, foni haichabatwe. Varume munotambudzika, you can be short changed, mukava vanozorora, makudanana nemunhu anonamata mawanirwa nyasha, but mukazorora you will be short changed and get an Elkanah. You can eventually get an Elkanah. Iwo akambotanga ona murume akanaka, anochinja ava mumba, akatanga kuita something else, anochinja ava mumba, akatanga kunwa doro, anochinja ava mumba, akatanga kukurova imhai, anochinja ava mumba, akatanga kukuabusai. You need to look very carefully. You need to look very carefully. Usazorora pakunamata nekuti wakamuwana. Ndinonzwa vanhu vakanda ainda kamuwana. Usazorora kana wamuwana, especially kana watomuwana kana kazota anodiwa nevakawanda, anowanikwa newatanga. Kana watomuwana anoda Mwari, auziva kuti hausiwe wega unomuda. Pane vari mugomo vachimutsanyira akadaro, pane vari kunhekwe dzefotya, pane vari kung'anga vachitemwa nyora kuti vave nemudiwadiwa, kuti vagone kusejusa wako iye. Now iwewe wozorora wovata, oti hazvina basa. Amai morara makasunga pling socks mumusoro, moti hazvina basa. Amai morara makapfeka hovhorose, moti hazvina basa. Amai munosiyiwa makadaro. Amai murume anochinjwa akaita Elkanah, makamuwana henyu akanaka, but anochinjwa akaita Elkanah. Chenjera ipapo. Pachenjere mukundikadzi ndatichenjera, vonga ichibuda ndatichenjera, Linda washaya ndatichenjera. Chenjera mukundikadzi ari pano, kana uripo mukundikadzi ari pano, ndatichenjera. Chenjera mukundikadzi, nokuti unochinjirwa mukundirume ari mukati memba yako, anochinjwa mukundirume, anochinjwa achiwamai. Mukasara mava naElkanah, regai vamwe vakazoimba negoreriya vakati kozviya zvamaita kare zvakaenda nepi, nokuti ukangochinja munamato hausi hembe inopfekwa nekubviswa ichiturikwapo. Munamato ngaugare uri pauri, munamato ngaugare uri pauri, usabva pamunamato, nekuti unosiyiwa mumba imomo, vanobuda uElkanah hunopfeka muzita raJesu. Mwari ngavatibatsire. Teerera unzwe. An Elkanah can discourage you or even prevent you from doing or taking your destiny into your own hands. An Elkanah cannot see kuti uri kuchema. An Elkanah cannot understand what you want. An Elkanah is the person who just looks at you and thinks, I'm doing well for you. Zvese zvandiri kukuitira zvakakwana. Elkanah haagoni kuti aone kuti mudzimai wangu, why are you not happy? Elkanah haagoni kugara newe pasi onyatsokunzwisisa kuti chii chiri kunetsa naDorcas Chibanda. And Elkanah haagoni kugara newe pasi Priscilla Mukanapi Mutano onyatsokukutarisa kuti nai mama, what's the problem? Mazuvano you are not happy my wife. What's going on with you? How can I help? Tonamata papi, toita seiko mudzimai wangu. Anongofunga kuti because nezuro ndakakupa pay yes, nezuro ndakakubhadharira rent, nezuro ndakakutengera chikafu, 3J yakazara pantry yakazara, anongofunga kuti all is well. Anofunga kuti chaunoda magogo, anofunga kuti chaunoda black opal, anofunga kuti chaunoda iwithi, zvese izvozvo akangotenga ofunga kuti zvakakwana. Haagoni kubata your spiritual part, haagoni kubata your emotional part, haagoni kubata your psychological part. Now unoda kuramba Elkanah, because Elkanah unogwara uri mukati memba hangambozvizivi. Elkanah unoita depression uri mukati memba hangambozvizivi. Elkanah unostressa uri mukati memba haafi akazviziva. Elkanah that you are stressing. Akazviziva Elkanah. Anongofunga kuti chaunoda black opal, anongofunga kuti chaunoda chete kutengerwa zvinhu, anongofunga kuti chaunoda material things. Kwete. It's not every woman anofadzwa material things. It's not every woman anofadzwa material things. Mwari ngatibatsire. Ene Elkanah would complain kuti amai muri kunyanya kunamata stereki. Pane vanana Elkanah izvozvo mukati muupenyu, vasingagoni kuti vakamuka vanonamatira bedroom, vanodzingwa. Buda muno uri kundiitira noise. Am I talking to somebody? Pane vanana Elkanah izvozvo vekuti iwewe instead yekuti iye amuka achinamata, iwewe ndiwo unotomuka womira pamukahasa Moses. Uri kumira pamukahasa Moses uchida kumiririra mhuri, but somebody have got the audacity to tell you that wamuka you uri kundiitira noise. Buda munoenda unonamatira kudining hall.
You are making noise. Buda muno enda unonamatira ko. You are making noise. Haatogoni kumuka wachinamata newe. An Elkanah type of husband cannot appreciate a prayerful woman. Cannot appreciate you paunedza kurwira muri. Cannot appreciate you paunedza kunamata nekuda kwemuri. That's an Elkanah type of a person. Haagoni kukuappreciate. Haagoni kunzwisisa kuti mudzimai wangu what's needed. Haagoni kubatirana newe pamwe chete. But hama dzangu ngatitaure chokwadi. Hazvifadzi here kuenda nemurume kuchechi muchinonamata pamwe chete. Hazvifadzi here kumuka nemurume wako mobatana maoko muchinyengetera pamwe chete. Hazvifadzi here kuita murume anotyawo Mwari. Hazvifadzi here kuita murume anokusimudzira kuti mukaitinamate. Hazvifadzi here kuita murume akuti pese pamuri munenge muchingotaura munamato. Hazvifadzi here. Hazvifadzi here kwete anokudzinga mukati memba. Uri kundiitira noise pano. Uri kundiitira noise. Handitombodi kuzvinzwa izvozvo. You know that iwewe handidi zvemunhu anongonamata. You are too much man. Chinhu chese unenge uchingonamata. Chinhu chese unenge uchingonamata. Aiwa. I don't want that. Hamsati makambonzwa varume vanodaro. Vanokuti let's go out instead of let's go to church. Vanokudza kuti one Sunday ngatiende out pane kuti tiende kuchurch. Out yakanaka. Handirambi. Zvakanaka to go out. But first go to church. First things first. That's why the Bible says on Matthew 6 verse 33, seek ye first the kingdom of God and everything else shall be added unto you. You need to seek what is first. And the Bible says on Genesis 1 verse 1, in the beginning God, pakutanga Mwari, tanga ine zvekutanga. Kwete kuda kutanga kuziva kuzvekwenda out. Imi musati maziva wekwenda out naye. Ziva kuti when you go out, you need to go out with God. You need to go out with Jesus. Ziva wekwenda naye out. Zvino Elkanah type of a husband haina basa na Mwari, haina basa nenyasha, haina basa na Mwari. Do you know why vachizokudza kuti why? Hanzi haudi zvekwenda nenoda zvekunamata. Saka handikadi kufamba nemukadzi akaita sewe. Handidi zvekufamba neunoda zvekunamata stereki. Hamsati makamboona vamwe vanorambirwa kunamata. Hanzi you pray too much. I don't want such a type of a wife. Hallelujah. Hallelujah. How many of your husbands, how many of your lovers, because they want to spend time with you, they complain because you attend too many prayer meetings. You go to church. Hands unonyanya kwenda ku church. There's no time for me. Every time yandinoda kufara newe. Every time yandinoda kukuona unenge uri ku church. Iwe unaenda rei ku church. Instead of saying I want to join you ku church, ano complainer. Mwari ngatibatsire mukati mezuva ranhasi. Mwari ngatibatsire mukati mezuva ranhasi. Wakamboona munhu anokubvunza kuti is it necessary to pray? Kuti ukasangana nayo kamudzwa kuti no, hatigoni kukisana nhasi. Why? Shamari ndiri kutsanya ndiri kunamata. Anokubvunza kuti is it necessary? Why are you fasting and praying? Shamari ndiri kutsanya nekufastira relationship yedu. Is it necessary? Shamari ndiri kufasta ndiri kutsanya nekufastira basa rako kuti Mwari vakusimudzire. Is it necessary? Shamari ndiri kufasta ndiri kutsanyira marriage yedu, ndiri kutsanyira wedding yedu, ndiri kutsanyira kuti ugone kunobhadhara mari muna December sekutaura kwako. Anokubvunza kuti is it necessary? Many people that I know that have been asked kuti is it necessary by their lovers, that have been asked that is it necessary. An Elkanah type of husband will ask you that is it necessary to pray? Is it necessary to fast? Is it necessary really? Do we really need to do that? I've got the money. Don't worry about fasting for that, my sweetie. I've got it all covered. Do you really need to fast for me? Do you really need to fast for me? I'm all covered. I'm qualified. I'm a doctor. You know that. Are you forgetting that I'm a doctor? Are you forgetting that? I'm a doctor. You really need prayer. You really need a woman who prays for you. Ramba mweya wokudanana naye Elkanah anokudzikisira pasi. Ramba mweya wokudanana naye Elkanah anokudzikisira pasi. In the name of Jesus. Even if you tell him why you have to pray, he would tell you he should be more valuable to you than any need in your life. Anokudza kuti chakakosha mukati muupenyu hwako ndini. Kuti umutauro kuti no, Mwari ndo vakakosha kudarika isusu tiri tu. Anokudza kuti no. Chinhu chinofanira kunge chakakosha mukati muupenyu hwako ndini. Amwe ari kufunga kuti ndiri kungotaura. Elkanah pana 1 Samuel chapter 1 verse 8. Ndazokuudza kuti inowanikwa kupi. Elkanah pana 1 Samuel chapter 1 verse 8. Anoenda kuna Hana achichema. Anomuti korudo rwandinokupa Hana haruna here kukwana. Comrade. Your love comes second to God.
pane zvandinoda kunochema kuna Mwari, pane zvandiri kuchemera kuna Mwari. Hanzi anomubvunza kuti uri kuchemei, ingawani ndinokupa ma-double portions. Ko rudo rwangu rwandinokupa, am I enough? Am I not enough to you? Anofunga kuti iye ndiye akanyanya kukukoshera. Anofunga kuti iye is the best thing to happen to you. Anofunga kuti iye. Hanzi, why are you weeping? Nai Hana, Hana uri kuchemei, Hana uri kuchemei. Ko rudo rwandinokupa haruna kukwana nokuti hausi Mwari. Maringati batsire fadzaini ko uchatikobo. Enda unomutaurira kuti rudo rwaunondipa yes, but haruna kukwana nokuti hausi Mwari. Usandidzikisire pakunamata Elkana. Elkana usandibvise pamunamato. Elkana usanditadzise kunamata Elkana. Dai uri umwe watondisimudzira. Sister Dure, you need that person who encourages you and inspires you to pray. Florence Maposamupa, you need that person who encourages you and inspires you to keep praying. Am I not enough? You are not enough, Elkanah, because you are not God. You are not enough, Elkanah, because you are not the Holy Spirit. You are not enough, Elkanah, because you are not Jesus. You are not enough. Mudze pachena. When Hannah could not have a baby and was seriously praying for it, Elkanah asked in 1 Samuel chapter 1 verse 8 that, why are you crying, Hannah? Why are you not eating? Why be downhearted just because you have got no children? You have me, isn't that better than having 10 sons? No, comrade. Chandisina ndo chandinoda. You are not better than 10 sons. Kwa uye penina okapavana. Kwa uri inzwaka. Kune vanhu vari so inconsiderate. Elkanah is inconsiderate. Anokuti iye ane vana na penina. Anoona kunge vana vasina kukoshera iwewe Hana. Azviite man. Elkanah is inconsiderate. Nyora kuti inconsiderate in capital letters. And Elkanah is inconsiderate. Nokuti iwewe Elkanah vana unoza pane munhu anokuudza kuti mese mune madegree. Ndegani botaura nevanhu ivava. Mese iwe nemurume wako mune madegree. But nokuti iye anoshanda anoona kunge iwewe kuita housewife zvakanaka only because iye is working. Zvinoita here dai ari iye asingashandi woita house husband iwe uchishanda. Nokuti iye ane vana ari kuona kunge iwe hazvina kukukoshera kuita vana. Why are you worried about vana? Aiwa comrade Elkanah, iwe unavo vana na penina, iwe unavo na penina, ina ndina vana. Why uchida kuti ndigare ndigutsikane? I'm not going to get satisfied. Why are you so inconsiderate na Elkanah? Elkanah, why are you so inconsiderate? Taneta nana Elkanah vari so inconsiderate. Vasina basa nekurwara kwako. Unorwara uri mukati memba. Havafi vakakucheuka kana mbichana. Havafi vakakutarisha. Hapana kana TLC anokupa. TLC zvinomira tender loving care. Kana warwara unoda tender loving care kubva kumudiwa wako. Ko iye anogokupira tender loving care kuina penina ari kuvapa vana. Iwewe ukarwara anokusiya mumba wenda kuna penina. Anokusiya mumba wenda kuna penina. Zvaunotadza anokukompea na penina. Zvaunotadza anokukompea na penina. Mwari ngatibatsire mukati mezuva ranhasi. You don't want an inconsiderate Elkanah. You don't want an inconsiderate Elkanah. In the name of Jesus, you don't want an inconsiderate Elkanah. Elkanah is inconsiderate because iye ane vana. Saka hana basa nazo Hana kuti iwe une vana here kana aiwa. Nokuti anoziva kuti kana akuda kubata vana anoenda kumba kwa penina. Saka iwe unobata vani. Iwe unobata vani. Ramba uchichemera chausina. Ramba uchichemera chausina. Usabvume kunyaradzwa na Elkanah. Ndati Elkanah ngasa kunyaradza vonga ichibuda. Elkanah ngasa kunyaradza hope nyama yedenga. Elkanah ngasa kunyaradza evangelist. Nokuti Elkanah atakudzai kuti zvakatonaka musina mudzwe kuti azviite. Hazvina kunaka kana ndisina. Hazvina kunaka kana ndisina. Neni ndinoda kuve nacho chiko china penina chandisina. Tsvaga china penina. Tsvaga china penina chausina. Uti handigutsikane kusvika ndava nacho. Handigutsikane kusvika ndachibata. Mwari ngavatibatsire mangwanani ano. Mwari ngavatibatsire. If your husband is an Elkanah who thinks that you should not have any other need or priority, but rather you should be satisfied because you are married to him, then you are better on your knees daily. Then you are better praying daily. Then you are better without him. I will repeat this statement. If your lover or your husband is an Elkanah who thinks that you should not have any other need or priority in your life, but rather you should be satisfied because you are married to him, because you are in love with him, you'd rather be on your knees daily. You'd rather be on your knees daily, or you are better off without him.
Because he does not recognize that you should have a need. How can a husband not recognize that you should have a need? How can your lover not recognize that you should have a need? Oh, if your better half is not recognizing them. If your better half is not recognizing them. Amai munogara nenzara because baba havasi kugona kuita recognize the need yamunayo. Amai munogara muri pakuchema, you will be a disgruntled prayer woman. Why? Because your husband is not recognizing your need. Takudana baba vanoita recognize the need yanamai. Takudana baba vanoita recognize nzara yanamai. Amai munoda kuzikana kuti munoda kugutswa. Ndakataura ndikati zvakaoma kunamata nemudzimai ane nzara. Zvakaoma. You cannot be spiritual, you cannot be prayerful kana uine nzara. Zvakaoma. Hanzi unotarisa nefesi chete. Munonyatsokunata vamayo kupoda zvako but black power haichabati. Why? Vane nzara. Unonyatsokunata vamayo kuchena vakapfeka designer clothes but hembe dziri kudonge dzikangokandwa pamunhu. Why? Vane nzara. Amai vane nzara. Unoona nestep vanofamba sekachembere ivo vaine 30 years. Why? Vaine nzara. Ndati mudzimai ane nzara kana minamato yacho unongonyatsokunatapo paita nzara haugoni kutaura nendimi, haugoni kuzadzwa namweya mutsvene kana uri mudzimai ane nzara, because you are hollow and empty inside. You are hollow and empty inside. You need Elkanah. You need not an Elkanah. You don't need an Elkanah who doesn't realize, who doesn't recognize that amai mune nzara. Nzara yamai, it's a need. Nzara yamai, it's a need that needs to be fulfilled. Nzara yamai, it's a need. Maringati batsire. Anogorealize need yako sei na black coffee natal kana yachigara kwa Penina. Nzara yandikutaura maiziwa nzara yandiri kutaura. Anogorealize need yako sei zoti kwa maposa kana iye ari busy kufita Penina. Anogorealize need yako sei netaimaleke kana iye ari busy kufita Penina. Na izi charity ndanga anorealize your needs sei kana iye ari busy kuzadzisa needs aPenina. Anorealize need yenyu sei mama suchenchateyo kana iye ari busy kufita Penina. Anorealize need ya Priska Rondo sei kana iye ari busy kufita Penina. Mwari ngatibatsire mukati mezuva ranhasi. Haudi baba vanokusiya nenzara, haudi baba vasingakugutse. Amai ngatigutai, amai munofana kuguta mukati memba. When you have got an Elkanah to yourself, unofanira kutora pawadira, unofanira kudya pawadira. Why? Because Elkanah ndiye wako. Manje ukaita Elkanah wekushare paunenge wakuda kudyawo, anogona kudzota handina pepepe yapera du mama. Handina. Why? Because akatukokotwa na Penina. Penina akakokota akapedzeredza pavanouyawo kwenyu pepepe du hapa sisina chekukufidha inacho. Why? Zvakakokotwa na Penina. Because ana Penina vacho vanoziva kuti zvikokotwa gapure chembere havasiya na Penina. Zvikokotwa vanoita kunanzvirira, vanopedza zvose panouya kwenyu pepepe du kunenge kusisina chekukokota, kunenge kusisina chekudya. Amairambai, munhu anokuinzirai Penina anokukokoterai zviri zvenyu. Maringati batsire. You don't need to be hollow. You don't need to be empty. You need to be filled inside. You need to be filled Hazel Gondo. You need to be filled Maivi. You need to be filled Pamela Kapunzo. Ramba Elkanah anokushesa na Penina. Ramba Elkanah anokushesa na Penina. That you end up wakutoronza amai amuna magadziko akanaka. Why is it Penina akadai? Amai mazamu yenyane ngadona. Why is it Penina akamira? Amai masot unenge uchingokombewa zose na Penina. Ramba such type. You are better off without an Elkanah. You are better off single. You are better off alone. You are better off. I know. Ndini ndakamboparidza ndikati hazvina kunaka kuti munhu agare ari ega, but hazvina futi kunaka kuti munhu agare ne wrong person. Inyore in capital letters. Ndini ndakambotaura, ndini ndakamboparidza ndikati hazvina kunaka amai kuti mugare muri mega, but hazvina futi kunaka kuti mugare ne wrong person. Hazvina futi kunaka kuti murohwe ne wrong person. Hazvina futi kunaka kuti mudanane naye Elkanah. Ramba kudanana naye Elkanah. Zviri nani ugare uri wega pane kuva in love with the wrong person. Zviri nani urare pasi pane kurara pa wrong bed. Zviri nani ugare uri wega pane kushare love yako na Penina. Mwari ngatibatsire muzita raJesu. Mwari ngatibatsire muzita raJesu.
I believe I'm talking to somebody this morning. I believe I'm talking to somebody this morning. Tichiri pa first type. Musachke yenyu tiri kufamba. Tichiri pa first type of a husband. God forbid. God forbid. Kutudana nena Elkanah. God forbid. Kuturorwe na Elkanah. God forbid. Open your maiden. Na asindati God forbid. Nyora kuti God forbid in capital letter. God forbid. Fazai Nicole Chatikobo. God forbid. Black Coffee Natalie. God forbid. God forbid in the name of Jesus. God forbid. God forbid you don't need an Elkanah. God forbid you don't need such a man who makes you to feel insecure. God forbid you don't need such a man who makes you to compete for his love. God forbid you don't need that. God forbid, Susan Kajitiviri, you don't need that. You don't need that man who doesn't fulfill you. You don't need that man who doesn't give you ecstasy. You don't need that man who doesn't feel your passion. You don't need that man. You don't need that man who leaves you hungry. Every morning you're hungry. Every evening you're hungry. You don't need such a man. You don't need a man who shares this food with another penina. No. That's your food. Muza kuti ichi chikafu changu. Ichi chikafu changu baba. Ndini ndega ndinochka. Ndini ndega ndinokama apa. Ndini ndega ndinoyamwa. Ndini ndega ndinochka. Unofanira kuziva kuti wewe ndiwo unomesha. Ukasiya irapa. Unofanira kuzondopanda siya iri. Kweto ndinozonza maybe ndipenina akapedzisa. Apa makasiya pa yamainini vakazokupedzisira. No. You don't need that. You don't need that netsaimalik. Pamakasiya paya ndofunga takazopfurone kwamainini ndo vakapedza. Saka kunyangwe akazohura. How will you know kuti ahura? Nokuti urungofunga pamwe mainini ndo vari kupedza. Mainini vari kufunga kuti maiguru ndo vari kupedza. Ramba nesara Jesu. God forbid. God forbid in the name of Jesus. God forbid mwana wangu. Andina mwana wangu inini. Ana Elkanah mukati memba. Kana wina Elkanah nasi. Muka izozi uti God forbid. Mutarise Elkanah aripa mpeta pako. Uti God forbid. Kana wina Elkanah mu relationship. Anongo mira kuti iwe umu morose. Anongo mira kuti iwe umuti good morning. Agoniwa kukuti good morning. Even akaenda 1 week. Hata urenewe. Patakadzoka hadi kubvunzwa. That's an Elkanah type of a husband. Asingadi kubvunzwa. Ramba uti God forbid. God forbid. God forbid. What type of a person asingagoni kukubazisha? What type of a person asingagoni kukuzwa darling I love you? That's an Elkanah. That's an Elkanah. Tiza Elkanah. Tiza Elkanah sekai gomer. Elkanah ngatiswe. God forbid. Taramba Elkanah in the name of Jesus. Taramba Elkanah in the name of Jesus. And even he does not recognize that you should have a need. Even when he knows your need, he would play it down by describing it as just. He trivializes your most important need. By the way, he talks. You should know that he would not pray about your issue for you. He does not see your need as important. He sees only his needs as important. That's why I cannot tora penina. Iwe your need haina kukosha. Iya cannot tora penina. Nokuti ndiyanga ita need. Akanotora penina. Kuda kusatisfy yake need. That yako need haina basa. Yako ni taina basa. Yake ni tindo yakakosha. Mwari ngatibatsire. Yako manidza hana basa. Ainyu manidza mama Priska Rondo saya hana basa. Ake iye ndo akakosha. Mama Alice Rupere, you cannot make love to him when you want. You can only make love when he wants. You cannot make love to him when you like. Koyo ukaita nzara. Hauvumidzwe kumubata. Hauvumidzwe kumuguma. Hauvumidzwe kutora chikafu paunoda. Asi iye paanodira. Paana iye ndo panoti mai zvatoita. Kwete kuti iwewe paunoda. Hakubvunza kuti maguta here mai. Hana basa nekuguta kwenyu. As long as iye zvake zvaita zvatopera. Nogara uri munzara. Unosiwa uri panzara. Mwari ngatibatsire. I wonder why mombe dzedu dzinokamwa mukaka dziri always disgruntled. Unoza munhu akakubata mazamu so akazorega kupedzisa nyaya yacho. You are always disgruntled. Vanhu vanoenda vachingonobata mazamu vachikama mombe dzedu but havapedzise nyaya dzacho. That's why they are always disgruntled. Haudi munhu anongokuchoka mbichana so. No. Mwari ngatibatsire. God forbid. In the name of Jesus. Now I need to talk about the second type of husband. Are we here now? Takuda kutaura pamusoro pekuti kana usina Elkanah unofana kuroorwa nani. Mwari ngatibatsire. Allow me evangelist ndipe 10 minutes chat. Ndimbotaura pamusoro pe the right type of a husband. Anonzi Isaac. Nyora kuti Isaac in the name of Jesus. Nyora kuti Isaac in the name of Jesus. Nyora kuti Isaac in the name of Jesus. Ramba kuroorwa na Elkanah. Iti Mwari ndoda Isaac. Iti Isaac in the name of Jesus. When you are married to an Isaac, you are blessed. When you are married to an Isaac, you are anointed. When you are married to an Isaac, the power of God is upon you. When you are married to an Isaac, the Spirit of God is upon you.
Husband type number 2, Isaac. Husband type number 2, nyora pasuti Isaac. When you are married to an Isaac, you can afford to go to bed and sleep comfortably. When you are married to an Isaac, you can afford to go to bed and sleep comfortably. When you are married to an Isaac, you can afford to enlarge your territory. Kwa mnoti kufuta. You can afford. Aparegaini bozirova odundundu. Takasangana na wana evangelists vari ma 40 kgs. But izvo zvama 70 kgs. Takasangana navo vasina matumbu. But izvo zvivane matumbu. Takasangana navo Burkina Faso pasina. But izvo zviyavapo. Nekuda kwekuti she can afford to sleep peacefully. Izvo zvivamuka nhasi. Sikanzi karariro aka hakana kunaka. Hakana kunaka dedi karariro kandaita nhasi ndikati indao. Sikanzi kurara uchuwa usiku hwese. This is not good. Ndikati that is good. It shows that you are married to an Isaac. When you are married to an Isaac, unorara. When you are married to an Isaac, automboroti. Vatomuka vakatanzikuziya zvandarota ndikati naro. Ndoya ndiri kuda kuparidza iyo. When you are married to an Isaac, you can afford to sleep comfortably. Hazvina basa kuti wakarara pasi pebridge. Hazvina basa kuti wakarara papi. Nyaya ndeye kuti wakaroorwa naye ndiani. Ndati chinoconsider kuti hope dzinonaka. Chinoconsider kuti unorara zvakanaka. Haisi fantasy yemubhedha. Hakusi kurara muhotera. Pane vari muhotera vari kuchema. Pane vari muhotera vasina kudzikotsira. Pane vari muhotera vasina kana kuluma kana wani hope. But iwewe wakarara pasi. Iwewe wakafuga makadhibhokisi. Nokuti you are married to an Isaac. You can afford to sleep comfortably. You can afford to grow. You can afford to get fatter. You can afford to enlarge your territory. Why? You are married to an Isaac. Now Isaac akaita sei. What is an Isaac in the name of Jesus? Unlike an Elkanah, an Isaac will be on his knees for you. Ndakandichitovaseka ndikatsaka pandakanamata usiku hamuna kana kundinzwa. Hamuna kana kundinzwa ndichinamata ndichiti Mwari komborerai my wife. I need always to be the best for her. Mwari komborerai my wife. Ndinoda kuti ndisadzise zvese zvaanoda. Handidi kumusiya aine nzara. Anofana kuramba akaguta. Mwari komborerai my wife. Mundiite murume kwaye mukati meupenyu hwake. Hapana kana chavainzwa. But I was on my knees praying for her. I was praying for my Hannah. When she was asleep, I was praying for my Hannah. Ivo vachitopindukira zvavo. I was praying for my Hannah. You need such a husband. You need such a man. Mukati meupenyu hwako anokunyengeterera, anomuka pakati peusiku achimiririra marriage yenyu, anomuka pakati peusiku achibwira zvakanaka zvako, anomuka pakati peusiku achinamatira business rako, anomuka pakati peusiku achinamatira basa rako. You need such a man. And you can afford to sleep peacefully. You can afford to sleep comfortably. You can afford even to snow. Ndogara ndakavaseka ndichivaudza kuti ngonono dzamunoita dzinonakidza. Munoita ngonono dzinoimba praise and worship. Kuti dzikati makanaka Jesu munoshamisa. Dzobva dzadzoka so dzobva dzati kana toyambuka Jordan tigofamba mumwe. Dzobva dzadzoka dzoti hakuna mweya unotonga. Hakuna mweya unotongwa. Hakuna mweya unotongwa. Unotongwa na madzinza. Ngonono dzinorova praise and worship kuti munhu akagarika. Akagarika ndiye anorova ngonono dzinorova praise and worship. Nokuti paita Isaac anomira pamukaha. Paita Isaac anomira saMozisi. Paita Isaac anonamata. Paita Isaac anotakura mutoro. Mwari ngakubatsire urorwe naIsaac in the name of Jesus. Isaacs are not religious people, but are very spiritual. Your point in capital letters. Isaacs, they are not religious people, but they are spiritual people. Isaacs, they are not religious. They are very religious, but they are not spiritual. Now, an Isaac, they are not very religious people, but they are spiritual people. Abasivan wanobatira pa church. Abasivan wanobatira pa namfundisha. Abasivan wanobatira pa na papa. But iyo pachao wanonamata. Terera unzwe. Avasi vanhu vanoda kungomhanya kwenda kwamfundisa. Avasi vanhu vanoda kungomhanya nezvinhu zvavo kwenda kwakati. But ivo pachavo vanhu vanonamata. Vanhu vanogara vari pamabvi. Isaacs are very spiritual people. Isaacs are very spiritual people. That's why vasingagoni kukupopotera. That's why vachisekerera iwe uchipopota. Popota hako chihera. I mean Isaac, I'm a very spiritual person. Popota hako nyango kavabaya muromo. Vanoti Mwari ngaakudzwe. Iwe uchibaya muromo. Nyango kavataurira kuti murume wangu wakapusa wakazoti. Vanenge vachingoti haleluya mai mwana. Endererai mberi. Zvakutapira mai mwana. Zvakutapira mai mwana. Zvakutapira.
zvakutapira mai mwana. Iwe apa uri spidi kupopota, wakamira, wakapfeka njombo, urikuda kutovakava muromo. Iwe vanenge vachingoimba chete zvakutapira mai mwana, zvakutapira mai mwana. Iwe uri busy kupopota, ndo panenge vachitouya vachibvunza ndikukwenyei mai mwana, ndikukwenyei mai mwana. Nokuti aripo kuda kukufadza, haatofarire kuona wakatsamwa, haatofarire kuona uchipopota. Saka anoda kukukwenya paunenge uchipopota, anenge achida kukubata paunenge uchipopota, anenge achida kuti zvitapire paunenge uchipopota. You need an Isaac in your life. Somebody say Isaac in the name of Jesus. They are very sensitive to things of the spirit. Isaac people, they are very sensitive to your spiritual being. They are very sensitive to the spiritual being of your kids. They are very sensitive to the spiritual being of the family. Genesis chapter 25 verse 1. Genesis chapter 25 verse 1. Genesis chapter 25 verse 1. The Bible says that Isaac pleaded with the Lord on behalf of his wife. Isaac pleaded with the Lord on behalf of his wife. You need a husband that pleads to the Lord on your behalf. Naisha mikatsandi vari kuplita here kuna Mwari on your behalf. Nai Sofisunwa anoplita here kuna Mwari on your behalf. Nai Hopinya Maedenga anoplita here kuna Mwari on your behalf. You need a husband that pleads to God on your behalf. You need a boyfriend that pleads to God on your behalf. You need that in a time Malik. Nai Jacqueline Maponga ano plead to God on your behalf, your boyfriend. Do they plead to God on your behalf? That's the type of man that you need. And Isaac pleaded with the Lord on behalf of his wife because she was unable to have children, and Rebecca became pregnant with the twins. Elkanah, same problem. Mukadzi wa Elkanah ne mukadzi wa Isaac vaive ne same problem. Havaite vana. But Elkanah busy kupa nyama. Elkanah busy kumanikidza munhu kuenda kushilo. Elkanah busy usacheme. Elkanah busy more than 10 sons. But pano paita Isaac. Aichema ne mukadzi wake. Aitoti mukadzi wacho akarara. Iye ndiye anenge achichema kuna Mwari. He pleaded on behalf of his wife. Nai Mwari, mukadzi wangu hana mwana. Madima mupa mwana. And because he pleaded, Rebecca akapuwa vana matwins. Kwete nekuti ndiye anga anamata. Ukutanzwa hana achizvimiririra, ukutanzwa hana achizvichemera. But pano tiri kunzwa murume ari kuchemera mukadzi wake. Kuti uwane basa murume wako anofana kuplita. Kuti upore murume wako anofana kuplita. Kuti usimudzirwe murume wako anofana kuplita. Kuti nyasha dziwanzwe murume wako anofana kuplita. You should have that man who pleads on your behalf. You should have that man who prays on your behalf. You should have that man who begs God on your behalf. You should have that man who fasts on your behalf. In the name of Jesus. That's the type of man that you need. Dokas Shibanda. That's the type of man that you need. Priscilla Mkandapi Mutanangwa. That's the type of man that you need. Sophie Sunwa. That's the type of man that you need. Jacqueline Maponga. A person who pleads on your behalf to God. And because of his pleading, Rebecca was given twins. Because of the pleading, Isaac, Rebecca akapindurwa munamato. You need such a man who declares and decrees. You need such a man who prays for you in the name of Jesus. And Isaac is an intercessor. You want a husband who is an intercessor. And Isaac is an intercessor. And Isaac would recognize your deepest need and will not rest until it is fulfilled. And Isaac will recognize your deepest need. What is your deepest need, Sharom Kandawire? What is your deepest need, Adlight Marimo? What is your deepest need, Tinevimbo Sint? And Isaac would recognize your deepest need and will not rest until that need is fulfilled. Will not rest until you reach the stars. Will not rest until you get where you want to get. Will not rest until you get that job. Will not rest until you speak in tongues. Will not rest until the Holy Spirit answers you. And Isaac won't rest until mudzimai wake zvaita. And Isaac will not rest until mudzimai wake asekerera. And Isaac will not rest until mudzimai wake afara. And Isaac will not rest until aisa smile pachiso chemudzimai wake. And Isaac will not rest until mudzimai wake ati dedi mandida. And Isaac will not rest until mudzimai wake aimbawo zvakutapira. Zakutapira bamwana, zakutapira bamwana, zakutapira bam. Mukadzi anofana kuimba manhanga kutapira, anakirwa nadedi, anakirwa
nemurume wake. Mukadzi anofana kuimba manhanga kutapira, anakirwa newaanodanana naye. Mukadzi anofana kuimba manhanga kutapira, anakirwa nemudiwa wake. Kana usati waimba manhanga kutapira, hamusati manakirwa mai. Hamusati manakirwa mai, hamusati. Hamusati manakirwa mai, hamusati. In the name of Jesus. In the name of Jesus. And Isaac would recognize your deepest need and will not rest until it is fulfilled. They do not go to Shiloh every year like Elkanah's. They do not go to Shiloh every year like Elkanah, but they are connected to the throne of grace. And when they pray, heaven responds with more than you can carry this out. And they don't go to Shiloh. They may not be so religious. Delilah type, zisingadi mbiri, zisingadi kuonekwa, zinongoita zinu behind the scenes. Zinongoita zinu behind the scenes. But imagine, and they are not connected to the church. They are not connected to kuna pastor. They are not connected to kuna prophet. They are connected to the highest throne. So when they pray, when they go to plead, when they pray, and they no connect to the highest power, they no connect. And their prayer, it yields results that are more than what they ask for. Akakumbira wani mwana akapuwa tu. Akakumbira wani mwana akapuwa tu. Akangoti Rebecca anoda mwana hana kuti twins, but akabvapo hari twins. Why? Because they are connected not to the church, not to the pastor, not to whatever you think about, but they are connected to the highest power. So whenever they pray, they are given double. Whoa, whoa, whoa. My Lord is good. Whoa. Everything is double. Kana ukarorwa na Isaac, everything is double. Kufuta kwacho double. Mufaro wacho double. Orgasm double. Whatever double. Zvese ngazviite double. Ndati ngazviite double. Ngazviite double. Kana zvisati zvava double. Haasati ava Isaac. Kana Isaac apinda anodzinga Elkanah, zvinhu zvinoita double. Hongu hana wakachema akapiwa mwana 1 Samuel. But kunoku Isaac wachema zvakaita double. Ndati Susan kadzviti vhiriri ngazviite double. Maivi ngazviite double. Evangelist ngazviite double. Pamela Kapunzo ngazviite double. Sekai Gomera ngazviite double. Nokuti Isaac kana achema panoita double madzimai. Ndati orgasm double. Kakuvara double. Kugezeswa double. Kutakurwa double. Zvese ngazviite double. Mwari vekumusoro kudenga vatibatsire. His prayers produced the twins, the first of its kind in human history. Who have you married now? Who have you married? Who are you in love with? Who are you in love with? Linda Washaya Naivi. Who are you in love with? Who are you in love with? Messi Kunetim Murikudana na Elkanah here. Na iwazana ichirota ndiani wa unaye mukati member. Who have you married? Or who are you planning to marry? Who have you married? And who are you planning to marry? Do you know whether he's an Elkanah or an Isaac? Every woman would be looking forward to marrying an Isaac. But in case, every woman, after teaching Yangu, I know, you are looking forward to marrying an Isaac. Dambudziko, ndere vakatororwa kudhara. Because right now, murikutozviona kuti wandinaye uyu akamira sei. Dambudziko ndere vakarorwa kudhara. But vacharorwa Mwari ngaakuitire zvakanaka. You are already looking forward. You are already looking forward to marrying an Isaac. But now, in case you married an Elkanah, in case you are married to an Elkanah, in case you are in love with an Elkanah, in case your boyfriend is an Elkanah, hear me now. Hear me now. Rise and pray. Right now, rise and pray. In case waurukudana naye is an Elkanah. In case waurukudana naye is an inconsiderate person. In case waurukudana naye hagoni kukuterera. Rise up and pray. Isaac hauye nyore madzimai. Isaac hawanikwe nevanokotsira. Isaac hawanikwe nekupoda. Isaac hawanikwe nenzara dzakareba. Isaac hawanikwe newifi. Isaac hawanikwe nemayelobone. Nditeerere zvakanaka. Isaac haachivi the outside appearance. Isaac anoda umwari huri mauri. Elkanah ndiye anochiva. Akaona zvaanoda zvisipo pauri anoenda kunotsvaga Penina. Because ndiye Elkanah. Isaac haamhanyi. Isaac haachive. Isaac anomira newe. Kunyangwe zvikarwadza, kunyangwe zvikaoma. Anomira newe Isaac. Isaac hawanikwe zvekumhanya. Jacqueline Maponga, Isaac hawanikwe zvekumhanya. Linda Washaya, Isaac hawanikwe zvekumhanya.
Priska Rondo sai Isaac awanikwe sekumanya. Priscilla Mukandapi Mutanaungwa Isaac awanikwe sekumanya. Sophie Sunwa, rise up and pray so that God can give you Isaac. Blake Kofi Natali, are you ready to receive your Isaac? Fazai Nicole Chatikobo, are you ready to receive your Isaac? Rudo Katomari, are you ready to receive an Isaac? Pane Nas Vandirkuratitwa, Vanana Elukana Mukatimetzimba, are you ready for God to change your Elkanah into an Isaac? Are you ready for God to change your Elkanah into an Isaac? Kana uri ready? Urukutimari, Chinjaiwa Elkanah uyaite an Isaac. Evangelist Isai Namba. Isai Namba, Pandibla Kuna Matanevanu 5 Akadaro, Mukatimezu Varanasi, put your seed offering. It's an offering per altar. Utingari, ndangandisina kudzidza izvi, ndisati ndarorwa, ndatenda nhasi ndadzidza, but Elukana uyu Mwari ndoite inaye. Murume anditambudza uyu, anditambudza nekunotorana penina, anditambudza murume wandinayo. Evangelist Isai Namba, ndiri kuda kunamata ne5 madzimai, anana Elukana mukati medzimba, ndoda kunamata ne5 vasikana, vari kuti Mwari ndibatsirei. I don't want to be married to an Elkanah, I want an Isaac. Ndati ndiri kuda vanhu vakadaro. Evangelist Isai Namba, vanhu ngavaise their offering, ngavabhuke their prayer, nekuti nditange ndiri pamunamato manheru ezuva ranhasi ndichinamata nekuchinjwa kwana Elukana vari mukati medzimba, nekuchinjwa kwana Elukana vari mukati memarelationships. Ndinoda kuramba Elukana. Tate Elukana ngaafe nezita raJesu. Tate Elukana ngaadzingwe nezita raJesu. Tate Elukana haupo. Elukana hauna kundifita. Handikude Elukana nezita raJesu. I don't want this Elukana. Chinjai munhu uyu Mwari. Chinjai munhu uyu Jehovha. Munhu uyu ngaachinjwe. Uyu munhu ngaachinjwe. Uyu munhu ngaachinjwe. Ndakuda wa Isaac ini Mwari. Ndakuda wa Isaac Jehovha. Ndakuda wa taburi. Ndakuda kumbofarawo kane. Nadza hatingagari kuti tichichema. Hanzi tinosvika rini ko tichingochema. Takuda kumbofarawo kane. Tinosvika rini naizvicha ritindanga. Tinosvika rini naizotwa maposa. Tinosvika rini naimavhiti chingochema. Naye Elukana. Elukana ngaachinjwe nezita raJesu. Elukana is not your portion. Elukana is not your portion in the name of Jesus. Ndiri kuramba Elukana ari mukati meupenyu hwako. Nonozadzingai. No to Elukana. God forbid to Elukana. God forbid to Elukana. You need an Isaac mukati meupenyu hwako. Ramba Pamela Kapunzo. Mumwe munhu ngaarambe. Tendaitika izvi. Ramba Elukana. Nasi I'm ready to receive my Isaac. Vangani vari kuti Isaac ndomuda. Vangani vari kuti Isaac ndewangu. Vangani vari kuti Mwari, I am ready for my Isaac. I am ready for my Isaac. Vangani vari kuti Mwari, I need my Isaac. In the name of Jesus. Ndiri kuda Isaac nasi. Ndiri kuda vari kuda Isaac nasi. Ndiri kuda vari kuti I'm ready. I don't care kuti mumba mako una Elukana. I don't care kuti nasi watorara pasi Elukana uya akadhakwa achirutsira mubhedha wese. I don't care kuti nezuro Elukana hana kuuya nekuti akarara kwapenina. I don't care about that. But ndiri kuti kubva nasi you need an Isaac. You need an Isaac. Ngaachinjwe. Une type ye boyfriend inokuda kana ichida mari. Une type ye boyfriend inokuda kana ine zvainoda pauri. Ndiye Elukana waunaye. That in is not your portion. God forbid I don't want an Elukana. God forbid I don't want an Elukana. Put your seed on the altar. Put your seed on the altar. Put your seed on the altar and declare your Isaac. Put your seed on the altar. I need to pray with somebody. I need to pray with somebody. Isaac is coming to your life. Isaac is coming to your family. Isaac is coming to you in the name of Jesus. Double is coming to you. Double is coming to you. Ndati ndaona wafara double. Ndaona wakomborerwa double. Ndaona Mwari vakusimudza double. Ndaona nyasha dzawanzwa double. Nekuda kwekuti Isaac is about to be dispersed. Isaac is about to be dispersed. Isaac is about to be dispersed. Ramba Elukana nezita raJesu. Vangani vari kuramba Elukana. Vangani vari kuramba Elukana muzita raJesu. Vangani vari kuti Elukana kwete. Elukana no. I don't want an Elukana. Iwewe murume wangu. Iwewe Joseph. Iwewe Ningi. Iwewe Gideon. Ndakuramba kubva nasi. You are not an Elukana. Nasi chinjwa. I want an Isaac. When I see you again, I want to see an Isaac. When I see you again, you should know my needs. When I see you again, you should satisfy me. When I see you again, you should make me smile. In the name of Jesus. Aringati batsire. Tinoda kutenda Mwari zvikuru. Mwari ndimwari vakanaka. Tinotenda Mwari zvikuru. Blake of Natalie be blessed. Mama Priska Rondo Sai be blessed. Opinyama Edenga be blessed. Priscilla Mukandapi Mutanaungwa be blessed. Tetesi Chaivo be blessed. In the name of Jesus. Zicharitindanga be blessed, my daughter. Sophie Sunwa be blessed in the name of Jesus.
Oh yes, Fadzaini Culture Tikobo, be blessed. Oh yes, Tendaiti Case, be blessed in the name of Jesus. Jacqueline Maponga, be blessed in the name of Jesus. Mama Diana Satumba komborerwa imuzita raJesu. Mama Nancy Kampira komborerwa imuzita raJesu. Evangelist komborerwa imuzita raJesu. Mama Priska Rondo Sai komborerwa imuzita raJesu. Rasha Imundoda, be blessed in the name of Jesus. Memory Tafarangwana, be blessed in the name of Jesus. Nika Tsuro, be blessed in the name of Jesus. May the Almighty God be with you. Priscilla Mkanda Pimutana Umba, Jacqueline Maponga, blessings, blessings, blessings unto you. Sophie Suma, blessings unto you. Kanari Puar Kuda prayer. Namba ndo zirapo ito. Book for your prayer with evangelist. Book for your prayer with evangelist. Ramba Elkanar mukati upenyu wako. Glenda Moyotongwe, be blessed. Ndinotenda Mwari. Ndina angu tetenere sindiri pano. Ndiregererei kune vandarimira munda wavo. Ndiregererei kune vandatadzira mukati mezuva ranhasi. Ndiregererei kune vandatuka mukati mezuva ranhasi. Ndiregererei kune vasina kufarira soko iri. Bati ranga rakanangana nemumwe munhu. Pane munhu ari kufana kupona pasoko iri. Ndiregererei kana muna naElkana mukati meupenyu hwenyu. Ndiregererei, asi ndinonamata kuti Mwari vavashandure. Mupiwe ana Isaac. Mwari vakuitirei zvakanaka, Mwari vakukomborerei. Ndini muranda washe. Ndini tetenerese. I stand for everything that I teach. I stand for every word that I preach. I stand for every teaching that I teach you. In the name of Jesus. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Mwari ngavakukomborere. Tosangana zvemangwana mangwanani. Patinenge tichidzidza nekutaura soko raMwari. Same place, same time. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Mwari ngavakukomborere. Tatenda Mwari vekumusoro kudenga. Muzita raJesu Kristu. Ngatipe chipo chokuombera kuna Mwari. And let's bless each other. In the name of Jesus. Tatenda Mwari vekumusoro kudenga. Tatenda Mwari vanogona muzita raJesu. Tatenda, God bless you. Ndagona ere kana ndagona ndipe love offering. Kana ndagona ndipe love offering. Kana ndagona ndipe love offering. Kana ndagona ndiudzewo kuti ndagona. Kana ndagona ndiudzewo kuti ndagona. Ndizive kuti ndiri kukuitirai zvakanaka. Ndizive kuti muri kukomborerwa. Ndizive kuti Mwari vari kukuitirai zvakanaka. Ndatenda peti mudiwa. Mwari ngavakukomborerei muzita raJesu. Fasting hoye next Wednesday. Be ready for fasting. Next Wednesday, be ready for fasting. Tichange tichitsanya kuti ana Elkana ngavabve. Tichange tichitsanya kuti ana Elkana ngavafe muzita raJesu Kristu. Tsungirirai maramba. Be blessed in the name of Jesus. Mama Nancy Kampira, Mwari ngakuitirei zvakanaka muzita raJesu. Sophie Sunwa, receive your Isaac. Florence Maposa mupa Isaac ngave mumba umu. Jacqueline Maponga, receive your Isaac in the name of Jesus. Tinotenda Mwari vekumusoro kudenga. Tinotenda Mwari vanogona. Tinotenda Mwari venyasha. I am signing off in the name of Jesus. May the Almighty God bless you. Tisangane mangwanani muzita raJesu Kristu. Thank you Jesus. Sichari ndanga ndatenda mwanangu. Hanzi ndagona muzita raJesu. Ndatenda Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Rudo Katomari, God bless you. God bless you. Brenda Tendichiwater, God bless you. Hanzi ndagona ndatenda muzita raJesu. Jacqueline Maponga, God bless you in the name of Jesus. Mwari vakuitirei zvakanaka. Mwari vakuropafadzei. Mwari vakukomborerei muzita raJesu. Thank you Lord. Wadzanai chirodza. Hanzi magona takomborerwa. Ndatenda Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Mwari ngavakukomborerei muzita raJesu. Tatenda. Hallelujah.